Singapari. Andenda. Apa ndifanoita sei? Apa mavu anoenda ndini. Apa situmira ndadzidziro naye kuzva. Asi ndio misiri unoziya. Apa tushos unoshiba mapocket. Apa tushos azvito tukupamulo. But pana kudai kunzi ndanchiri game. Ndapedza kutambodhara. Ipapai. Ipapai. Ndapedza kudhara pakaona kuti Pakare pai. zvemunhu agasi asina kutamba zvangu handishasha. Zvemunhu agasi asina kutamba zvangu pana kundiuva. Yangoda kudhidha wobva waenda here unoda kudhidha ndikakudairemese muchinishiro dzaka 1-1 usiku wangu unochikura kudari kuzvitani kare mani wacho zvimwe zvapana pano munodya mudhara nongoitawo kuti vatambe black because vakasatamba blackapangwazorora naida kungoti mutambe black apa zvatoringana taurira moto unotendera unhonga anoda unhonga bounce lots of shots vafana kupika bhora achizvigona asiri ndikuuraya mabhora zvako kusiriko kudhara angada kutamba aba chandiziya mudhara ndandikutama manogona yenda zviro uyatozojuma wagogo ndo yamutaura uyu mfana ndofa naye zva mudhara angu ka ndopindera zvinoita kwatenera pamugiva waiti yasefi kakafly pasi anotoo panobhalanga pane mamillions emari kamudhara onaika panaunyengetedzwa ngomana karamba kufly vaichiri safe ukaona brazibora bhoga brazikutamba nemhonya sha ayo pane wagone ndatokuona kudhara mabhora rakupinza dzeziro shandane 3 years ndisikatambe sunuka iwo njambe kutei but black waurozokungura asatapedzaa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 a Two shows. Nunga white. Hata nungo dzekusvika rangarara kusvika. Handipano mari. Yava vasina mari yakudza shoti nekupedza akahwanda. Uko kure ka. Unosva pese pese. Paunoda white iri. But hakuna. Hayo monye wewe. Nangu ndikataza. Bad like. Nangu ndikataza. Bad like pounds. Ipapo ikawa ndo try white up. Wenda hapo. Leni bomira. Zvapesana white. Short. Banda I wonder mfana wangu ukambosinga borerwa wini. Aiwa handisingi. Ndandenda kusinga. Hero. Banda kuzoruka singa borerwa wini. Abandi. Ndakushi wina. White. Mondo zenyamu kujanzi cushion nyai. Bora rako wewe. Ara rako kana white. Wabawadza boere. Two shots ngapara moshi. Ndasa kumakushe. Wewe munhu Bani mukunzwere. Saka ndikaura bhora rangu nganoguma apa rikasaguma kushenda ndoto 2 shots. White yakabata i 1 shot. Between rako ne white. Pana bhora rinofanira kuguma. Ndine sizvona sei. Takatarisa. Ndosaka ndati uyu aita 2 shots ira nosvika so. Samarona shoti ine mheri. Hapana kuchango ndagasa sikatambe chinhu.
Ngatione iri. Ari bhora shakubaisa. Mpana wangu angosika bhora wawini. Nda bhora iri. Ana mukona white nemhere. Acheta asogona kucheka white nemhere. Bari muchekela jaya chekera. Ukagona kucheka rosi. Iri rapinda bhora ino andasiya snu. Rochekwa kabhora. Rikapinda bhora ino. Rochekwa kurwa mvere. Andinzi check zvemahara Awana check nyenga chinatsodiwa. Ale ndiko bawadza. Kwari kubatire kubhora. Saka chucho dzesingobatwa bhore. But next time zanjamisona nasingagoni. That game rapera nozi. Zvoda kuti ndikatadza ndadyiwa kana ndakuda. Kuti munhu wacho awina. Aiwa asida wina. Akupara mosa. Aiwa. Mire morning. Mfana wangu anidzi check zvemari. Chimo ndipo nanga andipa wait. Kozi dina man. Chikoseteroka mukoma. Ozemwa. Serious. Hoye. Iweti. Kwandwe ndikotaura. Check. Check zvemari. Ngakumutswa bhora su. Ai warakawezwa rinopinda. Akataura black va win. Check. Rakawezwa rinopinda bhora. Bari mudare muadvise akona matura kojara hasi kushanda. Ai kupotsa kuishura. Check kabhora kana. Check mbocheka bhora. Kepiri. One shot. Iwani ke. Zavharana. Mwana ye. Saka check da uchinja. Aiwa wina mfana wangu. Aiwa gogo ngambomira, aiwa mfana ngadzoke. Black. None Ndara shona nojigwa mai. Aiwa. Ala kuya. Isaka Mari. 100. Why? Amabonje le Yala isayo haya baba. Wewe kumanda. Konje mabonje kana. Price America. Americano. Bari mnene gogo ndikatambira mabonje. Bari ngoda zvone zvati munhu akutofa. Nyama. Nice. Sha. Usiku 100 bond. Wajirwa nezvivanda. Mfana ayo andinzi check mahara. Vanutaura kwasiyana kudhara. Ndichadza ucheka. Kwasiyana kudhara. Akutiriko Ndinga Jeras brekera kule handi. Brekera kule. Munhu ari kubreka ndiye anogona. Aiwa ukaona wazonyanyo ndidya mfana unga. Ndenda kupinza wadye manje. Aiwa ndomchaya. Akazonyanyo ndidya ndenda kupinza wadye manje. Wadye ko. Mfana akandidya aiwa atifana uzobva neluzi. Aiwa atifana uzobva neluzi. Uyu. Mira muchi. Nasimbeita mbiri. Abati mfana yoka. Nasimbeita mbiri. Mbiri mfana. Kule chopinde bhora. Iroro ndikaramba. Ndikubata basa pachikuru. So moseta mofamba toenda. Nai kwezi ndezveizi. Isabotage. Bada pa munafi. Sabotage. Bada pa munafi. So mira. So mira baba. Uchadonedza weka mfana nedzungu baba. Agogo mfana yakoni. Yakoni anotyika. Mfana wachiza wamubatwa. Kule sai mabhora paomwe kule. Mfana tofuwa anofanana nasi. Leki rakatambuka. Vanongwaona. Rusei. Uone mfana bhora yako. Ndawina. Naindoshewa ndowina sei. Zetu tuwesi. Hapana mwana arinani rako. Aleji. Ona Jerias ona. Baba wakuita sabotage. Yo pane zvizva mukisa izvo. Unanitambira ku. Kangu ona. Aba ndifana muzvimaskiri zvane zvakawandisa. Pana ndouraya vanhu. Una jeje. Ichi. Ayo one shot go ndingadzi t-shirt zei. Ayo. Chamsana fair kana. Ndana magaba zova munhu two shots. Iwe. Chokwadi. Mageta asiri kutamba nawo. Yeah. Ayewa uchambozwa kuti tamboni mukomo wako. Ungabhoda utodaro zvikudaro. Game over.
iri zvakatambwa wamunoratidza kuku kwakanyorwa uku pana block 10 family kwese ari kubana ha kumagaba kunopisa kuno kumagaba kusiko kutamba nako animuona mabase ya marelax corner chichi relax corner mabanditi mamaona ka Rastafari right ya block 10 kozeto block 11 chichi ayo kula kurazo yisnuka watongona kamera ngendo side mfana magobra ngati goyese poendo kuja kule dzose bhora apo eka kumbouraya masoja ngaiti achifa boys makaona kabvudzira kamudhara mudhara kupisa kule torwai munhu apa singopedza nyaya dzacho rwai hadhi papo kuita muchivhura namanje mune makromo two shots fatso akunyebera munhu fatso ukunyebera munhu kausombonzwa akunyeba zvake gono kirandija gono nonga ikuli nonga iwhite otanga magumo nonga imotanga magumo two shots bhora rake nokwanisa rigwese nokwanisa nhonga ndoribvisa aiwa nonga white white unokwanisa unhonga kana ngotamba rake papa mosinga rake rake ndorisinga ngondika nhonga white ndoisa oisa uko motanga uko vesa white but ndosichazvichazi nhonga white kule nhonga white pana apa kapa kudhi kuno moisa renyika homo ndinoendesa white kweso nhonga white ndinoenda uko vana vauzotambira pasiri hanadze muzerere apana kugeti asi apana boys uyai pageto roi ya hey musakwadzane ka one ita line so ya itai line adiwana ne noise zaite noise andika rwai mzerere baba chinende nedumbuka sinunga yapera boys
Anjenda usunu. Chimoronga wale agogo ari moronga ronga mabhora. Kula ro munhu saka nyaya dzayodzo dzakunetsa. Vana vacharo tamba navo. Boys, ndikurowana singaite vana vanhu it's what is. Vautoramba utamba neni. Chiko. Asina zvigure. Chimoncho rakatora magaba. Vari kuenda uko. Vari kuya kuno. Sabongo magani bejenduita. Bo. Boys, mukuona chigure rechi. Chiri kumutu. Mukuchione. Ichi chiri mumutu mo. Chiri kuoneka nepamusoro pejiraoro ichi kuchiona. Pakati perodhi. Konya madamu na nyawa esikudonera. Nyawa uri kufamba ichibatira matengi inenge isina balance. Bati nyawa kazondona ningada unetsera mari manje. Ndo zvinonesa man. Change ndindatwa pfiki. Muona pakasvike. Inenge isina balance. Ko ngaiendeka kwari kwenda. Asina kune zvigure kuno. Zvinoitambira upi? Zviri matapi. Kuno zvinoita kushedza vanhu. Okay. Katimbodzokera kusunuka kavhati kacho mawanda. Darius. Chigure ichi hachina balance, chikufamba chingozendama nai. Chinenge chaneta ndika. But boys, panoita zvinoita zvigure izvi. Pane mushonga here apa kana kuti iye balance. Balance anti? But balance yacho yakaiva ngakati sei. Kuno kwanenge akatsika pachi. Kuno. Kunenge kwakasunga bara akusunge join. Wozi vakasunga join shura jako. Anenge akasunga pranga pagumbo. Nenge akasunga kubva apa. Dai. Wozi vakasunga uko akusina movement. Bada bara mushonga ba. Malawa ndombo chikapika. Oh. Muda seman. Kuno ndikurowana singaita. Abana achuda chamane. Dem da. Boy. Ngonere upstairs yedi. Yeah. Fana ngore upstairs. Icho chigure chikumboita chineta icho. Ene kochikadonedza masimbi evanhu nai. Chofana ngoshinga kachoenda kwachikwendi. Niki. Bosi. Chibaba. Ndaze. Baba yero. Ndaze baba. Izo muje. Hapo. Ana mkuru wakadinda kati kemburu kwa sandu na mkuru. Ko DJ vakazogumira vapi? Mapati vachingorwa mapati. DJ wangu. DJ mapati DJ. Mapati kuno kwasanoitika pa Christmas iti. Agogo masangana nemhepo, masangana chaurura. Yeah. Masangana wadya uri kuzorodzai. Anocheka. Muraze. Anocheka. Kamera sei baba. Aiwa tiri safe. Tinazvo. Asvike mutori. Amasangani magetsi. Padiko no. DJ Mahoto. Agogo maita mhepo apa. Darius auzofanira kurwa agogo zvikudaro. Ndieuda. Ukabva wada kurwa euda zvikudaro. Agogo hapana chachibata. Kozi mufana rake raenda upira here. Arutiza regerera makudanzi. Uraya ka. Izvo mama ndo kupedza ka. Ndikasapinda apa ndopera ka. Agogo apedza.
Thomas wadi. Gogo mafurira munhu ka. Wadye gora. Mashotsi ndechokwadi. Ya. Chitoro magaba chacho akufamba. Upa chidonheri pamota icho. Chino china balance icho. Kose yada ufambira murodi, ngabveka murodi. Ndevi, Antoda mutara tara. Uyu anenge asingagoni. But handifana kufamba tombozorora. Isu takuda zvigure zvine mishonga man. Zvigure zvamazuva ano zvisina mishonga. Told Madi, number areas, boy. Wajike borera kuzvimba ke. Abantu kutemba kuti udefend mabanditi wona zvawuita. Abara agogo ndi eudu asazonyanywa nongwaro wa mchana. Vasiyo watambuzo kuti wafariwo. Akatoroveke. Basi. Mzukuru ndevi. Manyowa nyama jaira ku level yekusere kuntu akaipa. Yacho ngagadziro wewe. Ndekawezizwa kukati. Kazinyowa ikudande. Papa gogo nambuda kusiya but ndazvinoti ndatozongona kuti apake ndingambobusira yawo. Nani? Nayeudo. Yo atingazongoenda tofana kudya vanhu vavatiza panapa. Wadye gora. Wadye gora. Chimubada nimutama na gogo nimbawazorotsa. Aya ndoro mwacho na muro akatiza. Vanofana kubva panapa chimhanya. Vanofana kurowa. Ende tifana kuti karowa ndiwo vanopinda futi. Vasabudi. Baby na fana ndofunga munjikira stick. Ina stick yekutambira kwake. Zvakafana ne chikafu chinoya nezita. Kunzisadza chawande. Neno stick rongo. Andidye roro. Stick. Vakurongeza. Toengo. Ukasvika panzvimbo kanzwa sadza nonzi iri sadza nderachawande rusadyi roro. Mastika ndikasenda. So, vanobuda kuronga maspecialist. Ana mahoto kana stick inonzi stick yachawanda ndishandisiwe. Gogo wafa. Chahaba kula chalo. Vamukuzona muzikutaurwa bana agogo wafa. Agogo wakita. Vangu vakabatawo magetsi ka. Iyo ndo pakati Rastafari ka ndinsingazivi. Kana tistokanganisa ndoti Rastafari. Vanonzi Rastafari. Rastafari. Ndio spelling yacho. Rastafari. Saka isu zinji Rastafari. Amana pacho dzatotaura katidzinzwiro. Itseshe dzira Rastafari guys. Tenda kufunga fara ishamba. Vanozongoti Rastafari but yanonzi Tafari. Tafari. Ndara yanonzi Tafari. So it's Ras. Ndizvo Rastafari. No, Tafari is the moon. Tafari is Raskele. Ndizvo zvakachinzi Rastafari. But you say vanhu vaiti Rastafari. Ma MC anongataura microphone. Rastafari. Name pyramid Rastafari. Ando zvavanoita. Vanongada kuita chibhoyi. Agogo skero iyi ndiani? Ndedi.
I see they have a show on it. There's a good tune already. I go on. There's a good tune already. You guys gonna go. You guys. Devo prima di Nepal. Nepal o moneta. Mas não funciona bem Nepal. Queremos Nepal, mas Nepal a gente chama ainda. Nepal. Só que não biro am coca. Ao minham Gigi. Igu jamari coca é $10. Coca $10. Isso quero é boys em Nepal. Só que quero ninguém de bocha aqui. Ah, ninguém acaba com ele no boys. Ah, iwe. Enda kuzazi kana uyu kune boys kutenga mavigo unoona Inobata. ah Komana nobata. inachunwa Urisira zudi minyasi nemani. Isu tosangane minyasi ke. But it doesn't tell us celeb man to see a minyasi pass. Ukatanga don't tell minyasi ni gauru. Kama pana bakubreka kuseta bure munja. But wana 10 somoro ya hadi wana 10 jishuwa ya changadanga. Wana mabora ya kusingwa manje. But minyasi ezine zvisungisa man. 10 years. But boys. Mimi maunya kuona snuka imbotambira ipa hapa. Chimborwai pasa hapa. Chimborwai ningi. Yam ground dawo agogo dawo pa discipline iyo bona zindezi zimtambani ikanzi bona bata mna afu kufa bata Kanji una shasha ke mwana no roza mwana umeitwa iyo wakakuja kumwandika mwana no gona badi munepara kana uchenesa 10 years badi unaendeza 10 years ndio kuba wewe hurumende ukabatwa ne munepara chero munepara abadi ungachero aumenyama aiyo baba aumenyama aino sungisa chijo unochikirwa wamari unochikirwa mari abu nepara wese unotongoenda kumukati ukangobatwa nekopa unosunga unobreya bati unosungirwa ukana iri kopa yamu waiwana umu kopa no anzodane license apa zvamufana kutengesa mbanje waiziva tunyaya izva vakomana kandosungira vanhu zvinhu zvezve vantoya vachoda mari wobva wangotonyorwa waiziva but Calaz akaenda 10 years nemunepara mazina acho atatosiyana mwana agogo tikurirane ndaimbomubati ndezvekuseka apana nakuetsa uya kwakusina mageta tora kama agogo arongora maingosinga ndikumurowa Hey, mafane. Chinja makutamba nacho asirije. Boys. Njamano kanvarira mupamboisa zvinhu zvine ya 6. Asina para mosha. Pane pena. Munapera kama. Munapera kama. Ngatinanga hapo. Ego. Munapera. Munapera hapo waiti nyaso nogara. Sende kadu na gogo apera. Sende kadu na apera. Kunyengetezi kadu na. Baba, ubona basenda. Yenza potse kabo. Aba munoti aba ufana uisa kamera nacho na mashoti. Kwero ndiwo wakunagira zvekudzipa kamera. Wachike tupinda baba. Senda. Uko. Baba. Hayo baiwe. Kule sebora hapo bwana. Maana kani mauto yojise mungu. Waitenda ukani. Hayo kani umaiti viga kama man.
Saka kuti DJ Mahoto akona. Mahoto chatuita mumaexperiment. DJ Mahoto munogona Nigeria. Saka nakaisa mari yako. Ndiri mota. Kana wakaisa mari yako ndomashotsa ntawo. Aya. Agogo memda ngonditsongo. Iya ndoziziya. Nigeria status here. Zokudera. Kungo seta kakatu. Seta kakatuma matsvaga white. Kana ikoko. Samson. But ndikasinga panenda kwa. Muzozoona. Musasinge ka. Spencer. Utanga maseti. Muda. Saka ndoseta uko. Kana uko. Uku ne manyo. Ndokungwana gogo. Manyo wakuba. Uku seta ikoko kuma matsvaga white. Kuti jacket dzakatuma. Ari kuuya. Bwana. Gadzira sini. Soft as it. It's jacket soft to daro. Aiwa Bob, because in soft yangu soft man. Because ndatokwara man. Ema bora pa omwe. Ya baby. Ukona Nigeria problem ikwana apa. Atikuziya manyo wise. Ana gogo ari kumaziya. Bana gija zam. Bora ya wangwene papo murwana bo. Chaito sangana nazvo. Papo mosangana. Sangana nazvo ko. Abana. Kuna anotofa. Hazi vakuru gija. Ona ichi Nigeria ichi. Wana atorwadzwa nini? Sunzeka siti kamana. Amaza pa imweni. Ayo mfana uri kumutemba. Sumza siti mfana namasa. Mwana upana kufa. Makuchinja ground here. Mwana upana kufa. White chindole. Apana white. Zinot? I need check mahara. No singa je. Ulichazika pa usinga. No singa. Rocha ka omwe rega. Ngazi yako. Ndo pakatotangara nyaya kunzi check baba. Ndo check vanhu vapi. Kusvika vanhu vatidza vasununga baba. Bosi yana vari kuuya pa screen manja mana mira zvenyu. Agogo ari kuziya chi. Ngozvikona gogo zvaari kuita. Akuzoziva ndikangori mhura chete pari mwaro. Sai bora apa. Aiwa ndotonanga. Up soft ka. So mwana anogona. Apana ombere mogo. Hello, bro. Apana ndiani wini sakapisa makijasi. Apana angachibata basi. Angapisa makijasi. Because makijasi esayaka. Vanogadzira ground. Yani bibitere. Ukuita seko shamani. Abuda utamba na mdara mandingo. Aiwa ndochikora. Mande anoenda netebwa ndomochikorawo ana vanga ndine tebwa tabawana ndokazondidya ndokupa wadye tabawana kurangu aripo tabawana ukangondidya nokupa wadye gora adye gora unopisa vanoramba kwati wadye unopisa wadye mutuko unorema upi uyu ngaenda noridza umapati abepa hapana notamba njuga nochi havadi tambwa nawo kamwana munhu aita zvenjuga chete uyu vandarodzingwa makasa agogo mozopiwa sikerenyu Nigeria sikera ichiva iyoyi panapa pakawanda vanhu ka agogo esai pakanaka vanhu vacho vanonetsa nzoenda nemabhanditi totora hazvina basa kulerwai munhu bhora ngariroera apa ridzokere uku eka so panapo sadza iroro oraiti mbavha dziya vari kuziya zvinhu zvakafa ona tasamashota kutambwa vamwe anenge ari chimeromero sebhora paomweka kule aiwa ina basa iyo bhora paomwe ndonyaya dzacho chadziyadzo hapana mukutimu yani mukaenda kupatisiriwa rinoziya mbana chumba musoro pasapota bato siriro
office. Bosi yala mu office ani. 24 hour ngotemera. 24 hour ndikazokupa waji konozurura. But white andizoisa manje. Mufana muruwa. Iwo ndikazokupa waji konokwara ke. Ndibata basa basa. Anikabatiswa magetsi. Serious. Kana padova timbiri pana. Apana mafuna kuwina bana. Chinjera chivarova singaiti. Chivarova chinjera. Nzai mahoti wamukuti ndiwe ichuga zvakamira sika. Asi mahota ishiri. Sara mahota ndiwata. Gule yaenda man. Gule yarwa pasi. Gule chadona chachi. Chadona. Kadona ko? Gule adona unoona. Gura lisina mshonga unozi. Manyoya nezigura zandakanazo dhanzi dzakutema zaifana kushandisa mishonga. Manyoya munoshandisa pana panoona. Ndambokutodzera sika kumadzvindo. Kule chitochekai. Check andi. Check boss yale kawa. 13 Namazoe. Namazoe. Wazwi series. Ndo shoti. Straight namazoe. Bana ukuthi mkwani bana. Check. Muchakutiza zveindoniziya. Kana mrutimi yani boss yale. Kana mudhara wemhande bhatanga kuita bata basa pachikuru. Ramba musapera timu mufane mali. Yeah. Aiwa ano. Bado anakuziya bantu baki. Ona konto Ya usiya mwena. Jere asizi ngona mwena chichi. Mira tengeta bata mu. Basa wana chibosha vanhu ndikori serious. Adofuka mune yanzwa iyi. Yo gono nya kubosha vanhu pashobuka. Vanhu vakazoya sipo ni kwakunesa inini manje. Masapota tikazwadzinga manje Kule uku ndo kune manyowa. Jegedzai kune manyowa. Yonya kupisa kamera mu ground ndichauri. Ndo kwakanaka uku. Vanhu vanofana kuona mashoti. Kwandikubata. Vanhu vanofana kuona mashoti emukuru. ndobata basa pachikuru. Muraye mukuru. Vafana kuda mudzise mukwana munhu achirwa bhora munongoti. Motswinya. Kana uya kurwa bhora munongoti. Motswinya izvi. Go uya pana. Muzazonyanyisa because Hanzi ko pipe PC iri ku. Pipe PC ina go. Abantu parera pati. Ifraud magaro. Bara bandibvuma. Hapana garo riri nani. Achauri. Hapana kana kubata bhora. Ma players. Ari go uya pana uya. Ukadaro hapana bhora no go. Azafa. Bacha pana mzai kuba. Bacha masi. Masapota zaka aterera. Hapana ngo munhu anofa musatombovhundutsira. Munhu akufa nhasi cheche ichi. Ndorega shoti karitira. Ndorega. Senda. Hapana Gijas, visa Gijas. Panotemera senda iyo guys. Visa Gijas. Aiwa softwares abadi haja. So manyowa wayo. Manyowa. Badi arambiri. Badi nanjaziya manyowa in serious. Manyowa ndapi? Manyowa ne kune ai. Pana ichi chakaboka futi ichi. Manyowa acho akunesa kuwa. Ina think isfika neyatowora. Atikona tikatamba. Ma tikatamba mapera. Tichaziva kuti manyowa ndapi. Finishing move. Aiwa white kubatwa hapo. Aibuda. White kutobatwa aibuda. So. Pine bora senda iri munapero. Tanda. Softwares bora mopinda 10. Aiwa. Taona kuti tikapedza zvakadaisoka. Afanza bosi yalo boy. Ega. Afanza bosi yalo boy. Kamera yakarembera ka. Kamera bosi yala aterera bata musoro re. Munhu akarembedza kamera munhu arakabva azorora. Kamera yakarembera saka Pane manyowa. Ndikaisa finishing move pakadaisoka. Inonogija benzi. Hapana kumasindi ka munhu kaazorora. Hakurwadza. Masindi hakurwadza. Hapana musamuona kubhora kana dipenda bhora nani kwakadaiso. Ite. Wena chamona dzonisetera check. Yeah. Check.
Nice one chekera. Ndanyepa shota. Mina zvonisetera check. Hapana kwandidzi check mahara. Toshinga. Tofane munhu isati zobvuma David. Uraya munhu. Shike. Dzuka. Apa panozonoita. Aba rikona gogo sendi kuzvita play machokwadi. Kurengo rwebhora straight zvarizvo rakasinga straight nodzoka. Bona gogo kuchena akafa. Unozama kuwera nawo ndikatambe snuka. Ndo ari kubvuma ndinato kuti ndi handogona. Ndane 3 years ndikatambe snuka. Mombe yarara. Ukaona ntini? Ukaona nchitamisana nevanhu vanoswera vana baba. I want to see big sin. Why my son? Eh? Bara mndafana usita bhora ndakutonge shiri nayo man. Indiri shasha. Munhu afa. Ka. Mbona Yapera. Nyengetedza kana uisa kublack ndoita mbira sebhora black. Aiwa ipo papa mkomana anopinda. Anopindere amboramba ka. Ndoshinga naye. Chopinda. Ndoshinga naye. Chakavhura. Straight ka. Ndoshinga nemkomana. Vakarema. Dabi kai. But afa man. Kapi wewe mumira unyiba. Chinja mafanzi, mira nako. Mafanzi madika yakadhakwa. Aiwa. Check. Kwema series chiuya muchiyakulo. Mpaka masiri vazi. Icho namucheke. Unonsiro white. White Kana pay yako kana ingori idipfepo. Akaona walipay kuti ndigoyiswe ka. Washata man. Kana udara idipfe washata man. Ingoseta iyo. Vanachekwa bhora. Amira no finish embara. Kwa. Yanodzurawo. Dangonotacha je. Yanodzurawo. Dangonotacha je. Dangonotacha je. Dona. So. Aiwa auraye kana. Zvoenda zvese. Panangu last hope da mnozati. Vateva modzova. Mungana Free kick I go away. mukaona bhora iri kasinga mamusina kubata. Vatepa toroma. Hapana msazozvanyi. Apa tozochozo mani. Darwano zvavatiza bwana. 1-1. Apana mtachikidzira na maota rachikidzira wana dozo abata. Ayo mkazo tunakala nzamu. Wewe kwanza mare. Ndikachikona ndiende kapana wacho vanopinda. Ayo uya hapo. Jera zando kuswatura nawo. Unoswatura jera. Ndio ndokusiyai. Chofanisa mari. Nantabe mahara. Antabe mahara. Nantabe mahara. Mara hiwinwe wanyata. Ayo, mara hiwinwe. Ndokuchaka kwacho. Mara hiwinwe. Kule. Na lava zekuwina mari. Unepe kuwarizira. Mvanangu ita uro yandika. Akusi kuna ere. And boys kuona problem yangu i1 wese. Andiboni. Ngoza ndochikira wani. Noziya doko kana chirwa muzhalo. Live makuda sei? Uyandodai nini? Hapana mupe ground. Zomwe musungira chete. Akatanga netsa tobata chi pipe piece andi. Mutabachi. Kona muna kanetsa pipe piece. Mutabachi. Mutabachi strike yake. Tuka. Ayo masoli no ayo azeyo. Tebo ya varo.
Ah, Verengai mabhora kabuzwana. Saka angu ndakuziva. Saka bora mundapo kwezi. Ai. Akafa. Hanzi? Wafana mabhore akafa. Nani? All right. Umbere maoko para mukomana chiwangu. Yeah. Apara munomba manyemwe. Taseka mashozi ankurwa para munomba manyemwe. Munomba manyemwe apana. Yeah. Wachika gora tobude. Raymond. Chodzika naye. No. Apana munomba manyemwe. Muno kana kugoyesa chi. Heavy. Awa resere di short. Kana mnakuru atoti pipe yepiece ani. Tombatra pipe yepiece kana akuda ku. Stika ngawani. Sorry mda. Mawoto. Awende hivi. Apana mundati munonipa chi? Munonipa manyemwe ekurwa vanhu andika. Short. Koma nangu akatadza ngoti short ati. Koma safe. Yeah. Andi kura matros. Apana murubatreni. Murubatreni. Bora ngato Yenda rukonika 3. Ndep. Uwa momsi. Apana ngu karamnako wachi piece pipe andika. Piece pipe. Pipe a piece. Kana wapinda undudze. Musazirame makabata pipe a piece ndakuruwa. Irada. Ushoko anozofumuka. Aiwa, mauta ustike wakatorowa apa cha. Shongoro ye hati zvimuke muke. Sorry mpana. Ta. So. Aiwa ustike. Ani mauta arikuti astike umani. Apana pipe a piece. Pipe a piece nako akaroa ana kwanosvika. Pipe a piece. Aiwa akandirowa kutamana Darius. Akadya Darius toatenda madini. Aiwa anotoziva kokutambira. Akadya muzukuru wangu game rafa. Cheta kubva kuti kurera fumo. Akawira chimutandanisa hadziki mbatiti bana. Aiwa azviite. Pane mwato mondidya pandi zvazoramba. Diane! Demon. Fano uyu. Demon. Atomuda kundidzinga panapa usati wasvika. Basi manje pana wadye gora manje. Awadye gora nozodipenda taiti wa. Aiwa mukombo wakazoenda. Dipenda taiti wa tizoenda nekwini. Mukombo boys mimi chibata yo kaniki. Peace pipe. Peace pipe bata peace pipe kufana hata wingi. Wani uyo? Apana mtame mabada ka peace pipe. Ati hapana kubata ya. Suma DJ ndiona mabanditi. Kinga mabanditi. Bali moto game rato kuipira. Bali mawoto konati. Atofa. 3 1 soft ya ingosika yeti. So, ngechero kaza singa so. Mawoto zafa. Wezi kufachiva. Mabora isetwa so. Akuseta mabora pana mudeta mbiri nhasi. Pano Sitera ndogadzira nhasi rakaipa. Apinda bora mani mawoto. Waiti chisinga zvani. Well anticipated. Kokusingireko white. Na Indra. Mauto maboita asinga sha. Chadzoka wapaseti. Watange madawu wandisa white boys. Ona makuchika kuita white. Ampana usara mawabara pipe pisika. Una mpana wacho. Baba nacha kubatira pipe. But white no more for sa. Bodzanya ijuya u. Moseti. No shot ya. White ninda ku. Because kasinga. Mana troto tambe ko muradi jigisa imi. Bora ndibate. Mabana ndibate tu. Short. Aiwa short. Kokwendo. Asapera. Kwani movies manyuru zamsimasia. I maintain. Tamba mpano. Ora changu na greta masapota. Nango kajiwa nungo simbisa. Wait.
Uyakasinga wethu kopezira fana anenge Hey, game off. ndo manyuru zangu boys manyuru zamungo jara manyanya boys Nereka nere. Lola. bari komkoma na azusara Aiwa anabasa. yompana usapacheka Kapati pasipati ande. No niko. Aiwa izinobvumidzwa izvi. Aiwa. Izinobvumidzwa hapana munhu. Aiwa kwete kungomisiya izvi zviriko izvi. Tambayo. chiko chikitika boys achuziya Mapara mhosva. Aiwa hapana mhosva apa. Usatambiswe manyungu izitamba matsono. boys ko zvangamtana ntomuziya maruziya mutaura akaiswa nani Vakaubirira. akaiswa nani maruziya Matachings. Angati maziya futera. Matachings. akauda guguka Gugumbo. short Igija apana zike. short yeah mabandi tosimbisana nango zvakafa andi simbisana dodge bandit boys Nyangwe zvakadhako. ngoma fana ndo sasa Kana za 3 apo white norara. Kapati hapana ngapati. 3. Nodichikisa manene. So. waita zvinya anditata Izvi mahoto anopedza. Anopedza. usapusha fana wangu sha mira futseki we kufunga na tuko Antu apa. Wafana kuita mchibatsira kuona kana notibirira vana vatida waka wadada tibve panapa tavatadzirina shota sekuru Mahoto haujahuize. Seka 5 uko kusasa. Aiwa kana white apa. Ndosunza white. Rola. White kule. oh white mkomana ayo Chamba yake heja. Aiwa. Tishuti man. Aiwa. kuchiko tena Isa 5 pa uko. Musasiya bora hapa hapa. Kana hete inoita. Tishuti kwa ndona basi. Tene hapa hapa. mwana ne makochi zvake Yenja. fana wangu kana ugeza kwana nokubiwa nokubira sipo kwaona wanasinga kufarira area dzako Arana irazorora. ndichine mwe mkomani Kokusinga green. Aiwa, zviri akaseta. Stop shots. Loje green. Asicheke. ukacheka kandensangu cheki iwo kana kucheka Vakarwana kubi. kana kucheka mabhora ndozonzani Asenda. Aiwa. Senda. Aiwa. Yaremi. Musamuna kabada stigere. Musamuna kabada stigere. Yaremi. Aiwa ngosikuliwewa zvitende yakudhira. Aiwa, ziri right wachasinga. Anoita sei? aiwa awine Waitendera usana mobile. ndimahoto awine tora mira chingobata pise pipe Apa. asaranichi Apa ideme. Apa. Kufa kuti sei kweba. Apa. Kufa nanje minutes idzo. Apa we aritamba blame. Mauto. Afa. Mauto. but boys ngarimengo singa black white kana game racho kana ari munhu amutemba naye Tanga usinga green izvo. Aiwa. Aiwa, ngaendese bhora iri. Asirizo. Ngaendese bhora iri. Ndege dzebhora riri apa. First shot. Ngaendese bhora. Aiwa. Neamana. Anoda kuina kumabhanditisa bhora iri apa 2 shots dzako. Ngatidyisa ino. Chete. Chimotamba iyi, motamba iyi. Aiwa, Neamana. anoshidza kana. Ndege dzebhora iri riri apa. Tamba zvikuta coach. Mozosi. Aiwa kali bha. serious mati mutamba Dzikai. Badi sikaika. No shot. Aiwa. Right. Reds. Aiwa anozuraya white no singa. White. Piping aibati.
Fana pipe kana munhu akubata. Boera hapo. Unotengera man. Rino nomshayo. Hapana unotenda papi. Cheke bora chero rikaramba. Ayo. Korga chero. Ayo munyeba. Kutuzera save. Aiwa. Hapo kuchacha. Gata che iro 3. Mana no chekwa kani. Aiwa kani. Ireza no zero cheka. Bora Zanyai bora. Bora. Zanyai bora singa rikaramba kani. Hapana bora no singeri. Imandala. Arizinge. Zanyai bora ero. Awa noroku. Chenge mapotsa. Ko ndakanzi nyaya yeko please. Pocket imandala. Shama. Imandala pocket. See white right one. Semba maura ya manje. Au dziwa zvekunyeba Hapana kana. kwakuchizeri please. Ewe. Kwakungochacha bora. Una zvakuitwa zvo. Taruwa. Muombere maoko. Sportsmanship andika. Akadi wadye mupina na impani. Ndorowa manje atombototamba nini. Ronga kamupina na wadye. Adzenda nelusi. Ndozorova. Nditezomafani. Mupina nani wapana ndimbozuru hapana chakunipara. Abati mawocha aguru. Wozi simba rakamti kumpani asikati mfano kuti musvika kwese kwandasvika. Wadye kufana kura munhu handika. Hapana umakusapota ni manje. Hapana kuti memabhanditi aichinja ndi. Tikusapota wadye kandika. Munhu kana munhu aguru watoita sei peace pipe handika. Tobata pipe peace. Zvofana kudhakwa. Wadye gora munhu ngaafa handika. Hapana peace pipe. Peace pipe handika. Badera se hope wastada manyowa manje. Wana matsagaruzi amanyowa izi. Hapana mimi changoteka table nyowa njoti uyai. Tosangana pakati. Peace pipe one munhu angogoyesa. Yes. Pipe piece inofana kuti ichibatwa. Visa gijas. Kaona gijas. Pipe piece ka boys. Apa ndio boy. Ngoja chuda. Aiwa, ainzi blambo nonzi pipe piece andika. Nonzi pipe piece. Ai usabate pipe katisi kutamba. Jamani, ani manzi kwadi ichibake. Pipe piece over now. Iyo manyowa ndapa pa ina zvikunetsa. Vanhu ndikuziva kuti ichi chikusheni chakadhakwa. Ava black yanga akaipadhira. Apa mzani Hapa no. DJ Mojo waro Adidas. DJ Mojo maro Adidas. Hapa mfana uma hota usibed no try so. No try. Iwe saka na wado shinga pasa machakada wana yeka. Anazando tamba vlog. Saka machakusho vari kumazo.
Abatori. Mukitchen cheti. Kwasitamba uchideka. Ndona mshinga yandozeta ale. Kana kagarwani nandozeta ale kasingafeni. Ale kasika kone nyaya dzakanyanya. Kone utanga mabona sinayo. Amadhamu ndo andopinda zvinoziya. Noziya. Kapinda hapa ndozoto wakatola fea. Ndiro madhamu. Kapinda hapa ndozoto wakatola fea kuvedi. Sawa watonya. Hapana wangu safe. Wakatonyora tiri. Agogo endo. Agogo. Ndaze. Oi. Mura sasa mbosunga sini. Muni kesha mina dom kwa fana. Nani mari mimi kesha. Kwa na chen. Hapana wangu munhu ngafi. Andika. Hapana akangwarisa ndiana. Aiwa ansuda akangwarisa manje. Akapusa ndiana. Anomamiswa nanu yesaba ndiana. Uyu samuku pasi. Anomamiswa nanu yese ndo. Ndobatsani mari. Aye wakani. Andisikuda gudo kana hapana anozovhara kufana mari. Chakshopirku. Uri mukuru banozobira vanhu. Iri zimba unazivesi racho. Uyu mfana anigari. Mfana munoita plana. Team yedu yapa half time. Never chakshop mudzoke mafiti andika. Team yedu yapa half time. Mayo kapani kanzi muombe manje andobvisa pondo. Because kuona chine panozotengwa kana zvinhu zvepondo. Because kana ari mugevha ka andobvisa imwe manje. Saka ukatoziya munhu andikanzi anoro vanhu vese papa apuwe mari. Marwadzo anomira sinuka. Ya. Wadye gora. Munhu afana kufa. Apa afa. Dye nazvo anamfana mahoto izvi. Soft. So. Ine mere. Imwe yacho. Imwe yacho akapanguwa matisi panowazoita aiwa daungatopedze papa vhurira black ayo Wadye gora. Wadye gora hauzonyadzisa kulisa yako. Hatingatoswera panapo kusvika tawina. Hakuna kwatinoenda kusvika tadya vanhu. Kusvika sinuka yacho yatofa. bhora pasienda mahoti akadaro apera Aiwa chirungu mfana. chirungu Zvandakakudzidzisawo chiri kumusha kudhaya. Unofanira roapa waiti mzungu. Jeke. Azvibvumirwe. Azvibvumirwe nani? Umfani yoda kuti marusi kwenje yoda kudzidzira kuti marusi panapa. wononi Ko watsamwe konai. apa mahoti wapera Unondiziya. Hapana munhu anokuziya panapa. Rochikidzira. Awashata. Wadye gora. Kili. soft Kili. akutyisa chinhu wanawo Baunza mchana. Dzokero. chinongedzera ndisvika panapa bhora Ndo vatadzwa nasekuru ako ka. Ajera sapa vadi suicide. soft Zukuru wasekuru. Ndo bata uiri.
Mzukuru wase. Next. Baba. Uyu mfano wazotamba nayo. Tamba nemfano uyu. Uyu mfano wasangoti yaneni kapo. Boys zvazvaenda chibeji kwa zvinoziva kuti turaona wakuru unoziva. Kuti ngora maita noise panapa. Awa dirasa telos nengochaya mari chete. Sekura kwano beji. Takuda zvokubheja. Tingangona mangoita noise panapa. Mari chaiyo chaiyo. 100 inenge yakudarisa. Tingaita zvokubheja madhorera man. Mari yendozoenda nayo zvino. Mawaya. Iwo nemari yauri comfortable. Hanziko 5 Gara pasi. US. Gara pasi. Imari magetsi. Bari vanhu vakubvisa matakada vajuta. Nogona usaona effect yazvo bati magetsi. Wewe nongochimirira kuti tingamirira kuti ungochila chile. Toda munhu angwarira. Wajegora munhu ngaafi. Mahoto uripo here. uyu ndara yanorwadza nekunanga kwangu. Achibuda so. Ndiwe kunozorwa munhu. Ndoyo serious kutadza. Amarapa. Hapana yati avhara. Ndotovhara. Konika gomira. Vhara mamirira kaita zvinhu. Tachida waitika ningirini. Kumuna apinda this time ane hasha. Bari akatamba chichema atambisa. Wajegora. Yes I. Wadyo makore. Mzukuru wangu ane mutupo unorema. Azezi zvinorema kangoma. Mutupo wakutamba nawo utambwe nawo aushedzwi pese pese. Wajegora. Ngoti wadyo tiri pamusha mombe inofa. Usatedzere player wadya ndika tamba matambira ako. Matambira angu anofa. Wajegora munhu ngaafi. Anofa. No black zvandichangotaura pai. Mahoto uripo uri mupupuri. Uri mupupuri wemangwana. Ayo katamba black. So yisinga white so. Ayo aisinge. Mire babu. Munhu ari kutamba ndiye wese. White yakutengesa zvino. Wanotamba green. Ayo, chekera bhora kuti linasho. Amuna vanoziva. Ndanisiri kutoziya, mashotsi aya ndisiri kumaziya ka. Akatanga rino. Zvisando zvako zviri Na white yisinga baseti. Aizoziya mashotsi aya. Kana dai waizorekedza kungoisa simba uzvezvizva ukuita dai uchigona. Nyepedzera unanga nanga. Nongobhura wona ndo mashotsa. Nyepedzera unanga nanga. Ukada kurwa manje wadya unokuzorotsa. Wadya munhu ngaafi. Aiwa imwe yacho. Kuseri kwacho mfana wangu. Muri kupesana nechitema takatarisa. Gidai. ukazodai. Iyo handiziye kamunhu. White yacho. Uvunga foni here. Ndaraka. Iri njoni nouraisa matsotsi kufa ipapo ka1. Baba. Foni norira so. Unouraiwa uri musango. Unonzwika kunzi mukomana ane sini. Muri bashi. Ndozi vanonyanya kuda kakumana dzinorira sei. All right, fine. Amangani 2 4 2 3. Mune mota. Make sure. Wadye gora. Basinuka basi bebloka. Aba basinuka pa madrama. Asiri bebloka cheni pa madrama. Pane cloakroom. Hazvizokuti. Cloakroom. Napa ndatamba. Kune cloakroom. Patina pamangwa. Skimbo kuti ase. Asha page arite 8 shamisa Ron Boy.
Aiwa uri papi ndiwe papa. Get ripi. Yeah. Kwezi mfana ndamutamba nayo wezi. Hapana zvozikanwa baba. Infana ungorova zvafana nedzungu zvakadai kurova chaizvezvo anotombotambisa. Makubatsirana ka. Mauda kubatsirana kudya wadye ka. Wadye gora. But snookings ka. Wini yako enda takatarira apa kandi Wadye gora. Munhu ngafi. Tofana kubva pana vanhu vakatsamwa unga ngobva vanhu vachifara. Vanhu vanofana wadye gora. Pisi yepaipi, rova pisi yepaipi. Afa, shama. ndawina But apa wina zvonyadzisa.